Sisi MELLY nyaya yangu yakamira kudai. Ndine hanzvadzi yangu aidhiraivha matiraki, asi akanga kugara kuDurban. Ane girlfriend yake yaakanga kugara nayo kuDurban, asi aimbogara zvake muno muJoburg kuRandfontein nemamwe mabrothers aangu. Saka naiye akazomuvha zvake aakunogara kuDurban negirlfriend yake akanga kudana nayo ikoko. Saka akawana basa achibva ari kuDurban ikoko rekudhiraivha matiraki. Saka I'm trying to make this story short. Saka musi wa 28 June 2017 hanzvadzi yangu akabva kuDurban achienda kuLimpopo. Anga ine delivery kuLimpopo, but aive nethis guy mumwe friend yake, handizivi zvangu zita rake, waakanga ainaye motikari vachibva vese kuDurban. Saka on his way from Limpopo akudzoka uchiya nekuno kuJoburg, muPolokwane ane vasikana 2 vaakatakura. Vasikana vakavatakura hanzi muPolokwane vachiti vari kuenda kuDurban July. Saka on their way vakapfuura nekuRandfontein. Ane foni yake yaakanga asiyira hanzvadzi yangu mudiki achiti amugadzirise ramene masettings aida kuitwa foni yake. Saka vakaenda nekuRandfontein. NekuRandfontein kwekwe iye ndiye akaburuka akatopinda mumba akaonana nevamwe vake ndokubva atora foni yake. Vasikana vakasara vakagara mumotikari nethis guy friend yake ndokubva vasumuka vaakudzokera kuDurban. So on their way to Durban, I don't want to get emotionally. I'm trying, Sis MELLY. Saka on their way vakudzokera kuDurban. Uyu wakanga wamusi vakarara vachifamba, wakanga wamusi wa29 June. Saka vasvika kunonzi kuMoi River uko ndokubva vaita accident. Accident yavakaita vakaita nematiraki 3. Tiraki rakanga riri kumberi rehanzvadzi yangu iyi rakanga riri pakati, rimwe tiraki rakanga riri kumashure. Saka zviri kunzi hanzvadzi yangu akanorohwa netiraki ranga riri kumashure achinorova riri kumberi, ndokubva rekumashure futi radzoka futi ndobva ravarova futi. Tiraki riya rakanga riri tenga. Saka nokuroverawo kwaainoita kuti tiraki ranga riri kumberi akabva anoblokwa zvezvokuti akabva akuvara. Saka akuvara tiraki ranzi rakatanga kupfungaira. Tiraki rapfungaira, mukomana uyu akanga arimo akaedza kumutsa hanzvadzi yangu kumuzunguza kuti buda tiraki raakupfungaira, because this guy uyu akanga akagara mumashure. Iye hanzvadzi yangu akanga akagara nevasikana 2 ava kumberi. Saka zvavangu vagara kumberi, hanzvadzi yangu ndiye aitaura nevasikana ava. Kana vakabvunzana mazita kana zvakafamba sei hapana anoziva, because ndiye akanga akagara nevasikana ava. Saka hanzvadzi yangu akanga akuvara akatadza kuti abude mutiraki nevasikana vaviri ava. This guy ndokubva ajamba ndokubva abuda. Ajamba abuda, tiraki rakabva rabvira tiraki. Hanzvadzi yangu nevasikana ava vese vakatsvira mutiraki. Hapana foni yakabuda, hapana chii chakabuda kunze kwethis guy akajamba akabuda kuenda kunze. Vamwe 3 ava hanzvadzi yangu nethese 2 girls vakatsvira mutiraki. Sis MELLY vakatsva kuita maashes. Vakatsva kuita maashes paMoi River apo. Saka chakazongobuda, I think I still have my picture, I think even video yacho yetiraki richibvira, I think ndichinaro. I'm not so sure kuGoogle account yangu. Saka zvinhu zvakangonhongwa ipapo, pane mabody parts akangonhongwa zvimapisi. Inini hangu handina kuzviona because ndakanga ndisingadi kuzvitarisa. Pakangobuda hanzvadzi yangu vanoti pakangobuda chinenge chakangoita kunge chiraundi, ndofunga musoro here wakanga wangosaririrawo, nechinenge chiganda here chakanga chakangonyana chipisi chidiki diki, nechimwewo chibhonzo changa chakangosara. Sana pazvakanoendeswa kuti zvinotariswa kuti kunoti vaite maDNA kuti vazive kuti ndezvemurume here, ndezvehama yedu here kana kuti ndezvevasikana. Pakazongobuda pachingonzi ndezvemunhu wechirume. Saka
ma3 parts iwayayo chete sisimeti ndo zvinhu zvatakangoisa mukasiketi tikanoviga kuzimbabwe. Vasikana ava hapana chakabuda, vasikana ava hapana anoziva, kana hama dzavo hapana anoziva kuti vasikana ava ndanani. Saka nyaya yangu nandiringotiwo kana paine kune vanhu vekupolokwane 2017 painewo pamwe vakanga vaine mafriendswo vaitamba navo vaiziva kuti nhingi nanhingi vari kuenda kudurban July and havana kuzodzoka. Maybe tingaonewo closure yekuziva kuti vasikana vakanga vari anani vaibva kupi, because sisimeli hapana kana zvatiinazvo. Isusu takangotakura mapatsi matatu tikangonoviga kumusha kwedu. Vasikana ava vanhu vanoita vanonzi machii vanotarisa zvemapatsi vachididi kuedza kubatanidza kuona kuti zvinofamba sedota, vakangonzi there is nothing to separate. Kana vari kunzi rinozongonovigwa dota irorero rinongoniswa muone grave because idota vanongoniswa muone grave. Saka vasikana ava hapana akaziva, kana hama dzavo hadzina anoziva, kana vakanga vari mafriends, kana vakanga vari masisters. Hatina ruzivo sisimeli, hatina ruzivo. Zvakatongorova zvakatongodaro. Pavakaita tsaona takatoenda isusu sefamily 2017 iyeye tikanopaona. Tamboda kuti matesi anononoka rege timbotora tiite zveivhu, but takazoona kuti zveivhu takutotorana nezvakawanda. Rege tingomirira iwayaya mapisi akaenda kunotestwa toona kuti ndehanzvadzi yangu here, kana ari hanzvadzi yangu tongoenda tongonoviga. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yangu sisimeli. Kana muchizokwanisa nekuti ndizoya palive ndichitaura nyaya yangu, I'm free to do that. Asi ndangoti mungonzwawo kuti ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Sorry henyu, audio yangu inenge yatirebesei mbichana.